Sakana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rine ringe richifamba kuhama neshamwari. Kana usati walike this video, gara walike. Uyezve ndini nichange ndichikasika kumhanya news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe usazosarire pama updates mudikani. Ini saHatirari andiregerewo kuzivisai news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana watumirira imwe update chibva wati chimuti takabata kuti Hatirari tipe imwe update, ndobva ndotokasika futi kumhanya neupdate yacho. Zvisinei, regai titange tapinda panyaya. Sekuziva kwamunozviita, tinobatanidza news updates edu kuitira kuti muwane updates akati wandei pasame video. First story yatava takabata muzuva ranhasi inyaya yakaitika kwaMutare panonzi paOdzi, ndo pakaitikira chiitiko ichi. Mutare highway ndo kwakaitikira chiitiko ichi. So Benz neHonda Fit zvakaita head on. After zvaita head on, Benz rakapidiguka. Benz parakapidiguka, vanhu vanga vari muBenz manga mune varume 3 vese vakafira pasport. Driver wekuHonda Fit akakuvara akamhanyiswa kuchipatara. Chingoti get well soon kuna driver, unopora nenyasha. Kune vakafa, rest in peace. Kune avo 3 vaive vari muMercedes Benz, rest in peace. Zorai murugare, tingesina tarisiro izvi tisingazvifungire. Vadikani, shamwari nehama vanenge vachifungira kuti vanhu vachadzoka mumba, asi unofane nzira yetsaona. Tichiyambira kumadrivers edu anodriva mota, unofamba nengoro dzemoto, vemushikashika, vemakombi, vemagonyeti, vemabhazi negomenshena vese. Ndati drivei mota nehanya. Tatarisana negore dzva kuda kupinda muna 2025. Mhepo ndopadzinonyanyosimuka. Mweya wetsvina unokurambira kuti 2025 hausi kuiona iwo, unenge wafa. Aiwa, ndati rambe imwe yetsvina nguva dzese tichingonamata kuna Mwari, kuna Musiki wedu kuti patichabuda tichifamba nengoro dzemoto, Mwari tichengetedzei. Chekutanga, usati waita chinhu chako, isa Mwari mukati. Usati wabuda iwe uchida kuenda kukana kumashops, isa Mwari mukati, nekuti unodhumwa uchangobva pamba. Kana ungodonha wofa usina kurwara. Usatambe nerufu runouya usina kurwara. Zvinorwadza vanosara vachirarama. Kuti aiwa, ningi ndatobva kutaura naye ndiye atozofa. Zvinorwadza, zvinosirisa. Next update obata nyaya yepaJoza apapa. Vazhinji vari kuona mavideos efake mastreets esocial media vachitaura kuti makuseni pabuda information yakasiyana neinformation yazobuda yanga ichitaurika kuti conductor shudwa nekuda kwekudai so. Kana wakasatoona video, ndichaisa futi video rachiona kuti zvafamba sei. Pane bhazi reDivine Star. Bhazi reDivine Star ranga riri murengi kudaro panonzi paNewtown South Africa, ndokwaranga riri murengi kudaro. Bhazi ranga richilodwa, riri pakati pekulodwa, bhazi rapiswa. So vanhu vanga vachitaura mastreets esocial media, mbudiro wavaita vamwe vanhu kuti vanga vachipa mufungiro wavo, vanga vachiti bhazi iri ndinofunga kuti rapiswa nenyaya yemakastomers, kuti iro ranga razara, rimwe ranga sina vanhu, but information imwe tabva taisenderwa yemunhu anga aripo ipapo. Zviri kunzi mbavha idzi dzasvika zviri 3, varume apo vasvika vari 3 pabhazi iri. Vabvutira conductor anga achinyora mareceipt evanhu vabhadhara kuti vakwire bhazi, abvuta mari yanga ina conductor wayo. Saka pavabvuta mari, vamwe vakanda moto mubhazi. Saka vanhu vese vanga vakatarisa zviri kuitika kubhazi. Uyu abvutirwa mari uyu, conductor paada kutera kuti atere bhegi rake achimhanyisa vanhu vaya ashudwa nevanga vari kumota, vanga vakamira pagedhi, ndivo vashudha conductor akafira pasport. Vadikani, zvinorwadza, zvinosirisa. Munenge uchitoti baba vari kubasa, izvo baba voshudwa vari pabasa, vachida kuedza futi kumhanyira kuti murungu wangu anozinzinga basa, regai ndimhanye nditorewo kachi mari. Ndopa abva ashudwa achiedza kuda kumhanyisa vanhu vanga vabvuta bhegi remari. So ndakuisirai audio yaWitness, asi nichatanga ndakuisirai video rebhazi richitsva, ndikuitira vasati vaona this video. Pane vanenge vaona vanozoti Hatirari update reiona kudhara, because tiwo vanenge vasina kuona update. Saka tiri kukumbira kuti vamwewo vedu vatange vangoona video. Tivadaisa audio yaWitness anga aripo pachiitiko ichi, atiudza kuti zvafamba so, zvakadai so. Ndatione. Zvaitika paNewtown yatsva Divine yatsva bhazi rese. Pangopinda matsotsi akapfura vanhu, pfura driver wabva sevatongesa bhazi. One guys.
pakashata guys. Pakaipa guys. Ndo zvaitika nhasi paNewtown. Ndo zvaitika nhasi paNewtown. Zvaitika nhasi paNewtown. Zvaitika nhasi paNewtown. Zvaitika nhasi paNewtown. Yo. Pakaipa. Hakuna hapa kibati Adam. Kwa nini watu zatsela? Mtoto mbazi ndikutoenda kuZimbabwe. Mbavha dzauya dzikaenda pabhazi reDivine dzikabvutira conductor anga achinyora matiketi bhegi remari. Mumwe abvuta, mumwe akakanda fire nengirikini yekupisa bhazi kuti vanhu vaconcentrate nezvebhazi nezvekutsva kwebhazi. Vanhu pawamhanyidzana kuti mbavha saka apfurwa uyo anga akuda kuzama sezvo kudzanzi chitiza mbavha idzi anga akuzama kuda kubata mbavha. Saka dzanzi akamisa mota yadzo kugedhi kunze kuti dzingopinda mota. Wanga wati mumota vaindi wanga wane pfuti ndo wazopfurani uyo anga akuda kubata mbavha uyo. Wanga tofunga kuti munhu akutoatakawo. Izvo mbavha dzanga dzitori nepfuti. Wapfura anga achida kubata mumwe wawo anga ine bhegi. Ndo zvaitika. Izvi zvazoitikawo ndiri pa point chaipo. Izvo zvina nhasi bhazi rangu rakutobuda so.